why if I could have a new one. That's the man of a best artist in the team. Now you're the best in message for the team. Ukava hona vachiparisa vachiprofita vachirirana ndimi unotiva tsvene asi ukazotara chatarara miro yavo yakatosiyana neya Abhurahamu naJobho vari self-standard vanotorera varombo zvishoma vanazvo vachikwedzera kwavo havasi kufudza waye vane ravo mishani risinei neramwari saka ini ndati vanokubata musoro vanokubata musoro vanokubata musoro kuchechi apa hapana chozikanwa chemweyavo vari kutamba nezita raJesu vanokubata musoro vanokubata musoro vanokubata musoro kuchechi apana chozikanwa chemweyavo vari kutamba nezita raJesu hakuna kuna kubata mbinjiri mari ovha mwari iko zvino zvakutadzisa mvura kunaya bvuma yowanikwa nechipfambi nechingochanikuba nekunoromba nekuchekeresa hama vadiki voda zvevakuru mhandara kuchina votonzi baba nhingi vasati vatamba uchaya kuchechi 20% kunyika wayo pesende vowandadivira zviri hanzi kuru kufaya vanokubata musoro vanokubata musoro vanokubata musoro kuchechi apana chozikanwa chemweyavo vari kutamba nezita raJesu vanokubata musoro vanokubata musoro vanokubata musoro kuchechi apana chozikanwa chemweyavo vari kutamba nezita raJesu ukavahona vachiparidza vachiprofita vachirirana ndimi unotiva tsvene asi ukazotara chatarara miro yavo yakatosiyana neya Abhurahamu naJobho vari self-standard vanotorera varombo zvishoma vanazvo vachikwedzera kwavo havasi kufudza waye akatore kokoko inini nekokoko mberitiende akatore kokoko inini nekokoko one love one blood ungava wakabvira kare sasniper kana kuti uchiri mudiki saspider ukaita umbimbi ndoga inorova sita unopera uri apo kaminga hungo hiri.